Pane madzimai ekuhatcliff auraya girlfriend yemurume weshamwari yavo. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Iyo yekuti shamwari yavo yakauya ikavaudza kuti pane musikana wa2000 aputsa imba yake. Shamwari dzikati bodo, hatijairirwi tiri vanhu vakuru. Ndobva vadecida kuenda kunorova uyu musikana. Vasvika kuya vakamurova akasvika pakufa. Zvinova zvinhu zvinorwadza zvikuru. Mwana mudiki akadaro kurohwa kusvika pakufa. Iko zvino vakuenda kuchikurubhi vachindochadirwa medha yekuuraya munhu anoda nemurume asiri chero wako. Chii chakadaro ichocho? Chero iye mudzimai wacho, how do you even come to terms nezvakadai so izvi? Murume wako haachatokudi, vana vako vanosara vari nherera nekuti iwe ndiwe wakaronga kuti muuraye mwana mudiki akadai. Naivo ma2000 dei vachizviregawo kanai. Ko chii chinenge chirura vakomana vezera varipo? Kurwira chimukono chetsamba rafuta zvakaoma.